Pane mashoko ari kutendera pasocial media atikona kuti vakaona vezimu ai vakabata mashoko avhundutsa nekushamisa vanhu vachiona nyongo vachinzi hanzi munhu angagwa sets apo paro secret spy network to counter Chiwenga chiitiko chavhundutsa vanhu vachiti aiwa vichiri safe here izvi. Sana pana mashoko abuda nyorwa panapa zvinzi President Emerson Munanga we set up a paro intelligence agency. Aiwa panguva ino inodibwa subscribe or like or on the bell icon. Tipina muna umobuda nyuka mchenzi. President Emerson Munangagwa is set up a paro intelligence agency meant to counter his deputy General Chiwenga. According to sources within his covert agency, the structures were established immediately after he took office in 2017, a clear sign that he had no intentions to hand over power anytime soon. Leading this shadowy network, nicknamed the Zhigure, is Vongai Manungo, a former ZANU-PF party operative with questionable motives and a treacherous agenda. Mashoko ari panapa itogona komunaizimu achiti aiwa this movement aiwa yakanga iripo aiwa kunana 2017-2018 zvakubuda pachena in light now kuti aiwa these guys vakanga vasina kana any motive kana mufungo wekuti vachada kusiya utongi kana kuti power. Vanoendera mberi vataura mashoko achiti the Zhigure operates outside the norms of Zimbabwe's Central Intelligence Organization CIO and the government intelligence apparatus, focusing their efforts on a rather conspicuous target, Vice President Constantino Chiwenga. The list of deceased and ailing leaders appears to be a testament to a potentially lethal operations. Chiwenga, with his growing distrust with the government's conventional intelligence channels, must now grapple with a reality fraught with betrayal. Domashwa ruda panapa chipokunchena general warnings ekunzi aiwa he must be away after kutochikira aiwa kutozvichikira nekuzvichengetedza pamusoro aiwa pawakomana ava kunzi aiwa they were deployed aiwa just to thwart him. Mutize mafunguro enyu muri kudii pamusoro pamashoko awa pina comment section medu mutize mafunguro enyu musaona subscribe or like turn on the bell icon.